TV atibatike zvechopu aenda achadzoke muri yeZimbabwe iko zvinezvi pane situation iri kuitika kunzi president Emerson Mnangagwa vasiyana nazvo zvasiyiwa vaita hand over kuMadagascar ikoko ndo situation iripo. I don't know kuti vanhu vaiti zvicharamba zvichienda kusvika kupi, but iko zvinezvi word in the street and ndo zvatoitika. Zimbabwe haisisiri chairman weSADC vaenda vakanoresigna zveSADC like hand over. Aditi akataura vamwe chiti aiwa SADC yakutokumbira kuti ngava extend mazuva avo eutongi hwavo hwemuSADC chairman. And I was like, asi zvemuSADC zvacho zvine mamwe opportunities here azvinazvo kana kuti chinji. I understand in terms of zvigananda or other people ma connections anenge akatomboya, because zvinomboita kuti munhu aite se agadzire zita kuti ndinofanira kunga kuita business akadai so mugona kumbodila naye. But I'm not saying kuti pane ravakaita ratinganongonumbedzera kuti ndo zvavakaita. Isi tungoti taingoona chivhayo chitenderera mune nyika especially dziri muSADC dzacho dzine nyika dziri kudzidza neSADC na Tanzania nani nedzimwe nyika dzakasiyana siyana. Saka from ipapo up to izvezvi so tikungoti chinhu chaicherese chachinja chashifta chakuMadagascar. This is the situation yatinayo yatiri kunzwa iko zvinezvi. Vava vaita charamba aripo achizodidi I don't know. Kuti munyaya idzodzo muchanodzudzani because manga makutenderera ka ada kuzowedzera ndikatoti vanhu vanotaura dzimwe nyaya vanenge vanika kupengereka gavainako. But muri yeZimbabwe nyaya idzi dzatisukugumira panapa tine hobo nyaya, tine masaga enyaya tikuda kuita tichi offloader, ende nhasi muri kuona kuti tichangoramba tichingorova nyaya after nyaya kusvika mese mati sorry. Tine nyaya yatiri kunzwa panapa. Chief Wade Gwasela of Zhombe has threatened Zimbabweans of Malawian origin with deportation back to their country if they fail to support a Zanupf resolution to extend Mnangagwa's term of office to 2030, which extension is a brazen violation of the supreme law of the country. Gwasela made this declaration when he toured Glombe and Phoenix Mine School in Kwekwe, where the population is predominantly Malawian due to migrant workers. Chiefs are among the most pampered people by Zanupf, getting salaries, farms, gifts, and latest vehicles. They no longer stand for the people, but self-interest. This week, the High Court gave Chief Seke Bon Stanley Chimanakira 7 days to retract a Zanupf slogan he made in public. The law does not allow chiefs to double in the politics, but most of the chiefs is ready at patova tatangoti vo ipapo ma chiefs mazhinji is that mwanenge ari councillor mwanenge ari vatoshanda even munigirikini most of them ma chiefs antori ma senator as well variko vanogara vari mu parliament eZimbabwe. But I don't know kana pachinzi mutemo aubvunzo kuti vanotamba ne politics because kana kwanzi senator unenge uri senator we certain political party ndo inenge akakupinza ikoko parliament and zero panofambiswa sei ipapo, but ndo zvinhu zvinenge zviripo pa fair. But yo kana zvinhu zvakudai so kuti nyika yacho yakananga kupi vakutoshandisa advantage. That's why unoona kuti these guys vakabva Malawi and different countries vanoshandisirwa advantage iyoyo kuti imimi kuti murambe muri kuno munofanira kudaira zvese zviri kudiwa neZanupf. Imagine kuti unzi takutokudzosera tokudepota kudzokera kunyika kwenyu kana mukasa supporta resolution ye 2030. Saka toti tiri kuenda kupi senyika pakadaro. Pakutoshandisirwa vamwe vanhu vekunze kuti vatoya vagadzire mitemo bhozi ivo varinozoti mutemo kwakaipa kuti titi tangoti kawanda kuda kuchinja pa zvinongonzi aiwa vanhu veZimbabwe vese ndo zvavari kuda ndo chimovement chitima chiri kufambiswa ichocho. Ndosangaona kubva pakanguva yaMdalageza akamboti 2030 chinje the 2030 business yakabva yambonyarara. Now yadzoka yamo yakutenderera futi ma streets ma corridors because they know kuti chiskiri cheSADC chairman chatopinda ichi patoshata yapera chadha SADC chairman kai. Izvo zvipakudiwa imwe plan B toita sei vanga achipinda kusvika 2030. Apa vari kumhanya ne2 zvinhu. Iseda achada kupa successor wake waanoda iye kuti atese anoita take over ende kuri kushandwa futi other side row pari kushandwa nesimba zvisingaiti kana kuti vachashandisa nzira yekuti vanhu vari kuti aiwa ngaramba aripo kusvika 2030, but it doesn't make sense kana vanhu vachiti ngaramba aripo zviri zvekuitisana maskifu kana zvekuitirana chipower chakadai so ichi. I don't know kuti munoipaona sei indangopfuro nepo kuti ngoonesa nembozi mozoti inini zvimunhu kuti andikunotenderera ndinongonanga straight to the point so ndokuzisa kuti ndo zviri kuitika ende ndo zviri kufamba zvichita munhu. Kana ari mufesu wenyu makazosangana naye mudze kuti nyika yekai inyika yekai muidzikamire ndo zvamunozongomudza kana iye
chief yeyo kana makasangana naye. But for now tikuti it's game over. Kuna this Zanupf leader and team rimwe rese raititira noise, it's now over for them because vasara kuti vachifesa music. And a lot of people are saying okay, kana chingambokwanisa kunoita hand over simba ikoko kungangodzoka futa kuita hand over kunoku kuno umwe munhu ochienda zvake kunodi kunozorora tochitangirawo ipapo toona kuti nyika yoenda kumberiwo. Ndo zvimwe zvinhu zviri kutaurika because even now kwada kutaza ma-projects acho ari kunzi akaitwa vanonyanyisa kumaparidza zvekudaro. But if you go kune mamwe countries they don't do that. Go to South Africa, go to any country and atingamapedze Namibia, Tanzania havatoite zvekuswera vachiparidza ma-projects like zvinoitika kuZimbabwe kuti pakangovhurwa kana karoad kadiki inoita noise zinoswera zviriko kunews kuchinji ukangovhura kana kabridge akumana bin chero you still remember nyaya bin yekwachinamasa yakabuda papublic kutonzi vachinamasa vanga vachinokomishina bin muri kuzviona sezvebin. And I was like what's that? Toswera tichiudzwa zvebin isusu media yacho inotori ready kurecorda garbage ameno kuti why makamera arudzi pamwe ndosaka uchizoona pamwe zvinhu zvacho kunenge kunenge kuchiwedzerwa kuchipedzerwa mari ikoko. Inozo ndakatoshamisika pachinzi mumwe munhu anzi awina best journalist of the year ndikati anga achitaura nyaya dzechi atinombobvira takaona kana ma-projects ake isu. But ndo vanhu vacho vanenge vachimhanya nemakamera vari pamberi totora maphotographers didi zvimwe zvai award mope uyu because ndiye anenge aita se anenge ari kurova basa achifadzana navo ikoko. Isusu hedu kunoku aiwa kunoku akugadzirwe simbi neflower kunokuti tinobvura nyaya sezvazviri makada kuti tiroye nyaya seipapo makada kuti tidii kwete kuti tiswere tiita zvekunotenderedzana zvinenge zvichiitwa nevanhu madharadhara ewaya. But anyway zvakawanda zviri kuitika ende zvakawanda zvekuti ndingakwanisa kuswera ndichingotaura nemi panapa. But handisi kuda kutambisa nguva stereke because tinongogara tangosvika pane chimwe chikamu pane imwe program yatoda kuti tinge tichisangana zvekare. But before I disappear and before I play anything panapa chekuti musingosara muchiteerera ndinongogara ndangokuzivisai vanhu vese kuti kana uchinge uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company obva wavhurirwa FNB business account usina work permit kana start permit zviri nyore zvinoitwa nemunhu anonzi Owen weEducation Research Mbate. Namba dzake ndatokuisirai rowe ma screenshot ndozoti vamwe munogona kunge mune nungo dzekuda kunyora kana kuti kumirira one by one kumuchinyora namba. Rowe ma screenshot, torai namba idzo, taurai na Owen, vhurirwai ma FNB business account, vhurirwai registerwai ma companies zvinokwanisa kuzokubatsirai pamberi apa. Ndinoziva kuti kune vamwe futi vanonetsekana nechinhu chinonzi bookkeeping chinonyanya kushungurudza vanhu vakawanda. Don't worry panyaya dzema bookkeeping futi. Kana wakavhura company yako iri kusheka iri kudonha garaiva manomubata futi anokwanisa kukubatsirai Owen pachikamu ichocho motoitirwa zvinhu zviri bho. Mukore uno zvinozati zvango izi ndinoona vamwe vanoshanda basa remasecurity vachitambirira mari mumaakaundi vamwe vanhu zviri risk izvozvo ende zvine danger. Mangwana you never know munhu anomuka akatiza kana kuti for example ngatiti munhu uri kutambirira mari muakaunti make iye akamuka akafa. Do you think kuti ungaenda kune mafamily members ake kuti mari yangu yanga iri momo? Vanokudza kuti mune agreement yakanyorwa papi uri kuzviona. Saka zvimwe zvacho musasatora marisk nezvinhu basa garai mangovhutirwa zvenyu mozvitira tunhu twenyu mega muri kwamuri ikokoko. Saka batai Owen, roye ma screenshot, torai namba zvichakubatsira mangwana. Murungu chaya achida kukuitira mari zvinoita varungu vemuSouth Africa muno vanongokudza kuti inini ndiri kudawo kuitira mari yekukusendera maakaunti because akagara nemazikesha. I think zvakawanda chazokudza ipa kana mavhu